ndabanda kucha unoziva appetite yangu yabva yatopera kuti chai chaiko toisa kudzosera kumuplastic ndarwadziwa vedu we. Increase and the other demand, which really has to be resolved in this round of negotiations, is the fact that ESCOM went and unilaterally took away various allowances that the workers depend on. Now, this issue actually affects more than anything the field workers who work at power stations, those who work in very remote areas. If I can give you a practical example, a worker at ESCOM will be asked to go to a very remote area to repair maybe a power station or a technical fault, and that worker is going to work 2 hours to get to the site. They're not going to pay them for 2 hours to drive there, 2 hours to drive back. Those workers that were part of the conditions in the past, now that they're unilaterally taken away. And the fact that ESCOM has taken such a decision affects workers because it speaks directly to the issue that Lisa raised on Tuesday when ESCOM collapsed, which is to say that you guys are not intervening on the extremely high primary energy costs, which are actually collapsing ESCOM's balance sheets. Instead, you're focusing on workers' benefits, on workers' conditions, on allowances. You're literally taking that money away. Maswera say guys, ndauya nenhau dzakaipa asikana. Ndauya nebad news. Ndauya nebad news. Ndauya nebad news. Ndauya nebad news guys. Ndauya nebad news. Ndauya nebad news guys. Mudhara wedu watiri kubatsira uya ashaikira mumba. Mudhara wedu uya watachifamba naye chibatsira ndakaenda naye kuchipatara usara nezuro ashaikira mumba. Ashaika. Saka zvaitika ndizvoti ndabuda makuseni. Ndabuda makuseni ndichiita mharanawo maerrands angu semonthend. Saka kazhinji kana ndichibuda nezindadu disturbiwa. Saka ndakafoni yangu ndakaisa pasilent. Ndatosiya mota pakawash panapa ndakagara pakawash panapa ndachiti ndikatora motikari ndodi ipapa ndo paitotanga kutoti isukwe. Saka ndaisiya makuseni ndobva ndapinda mutani. Saka vangu vachitawo ndibata vasingandibati because foni yangu inenge iri pasilent. Saka secretary wekunoku wekudiaries kuno kuJoburg kwakwaiswa message kumessenger. Saka ndakavakumbira kuti mamessenger anondiwandira mamessage ekumessenger vapote vachindibatsira because mangwana ndisina time because messenger anoti kuti nemessage zvekudaro. Saka ndakavati vapote vachivhura mamessage ekumamessenger message. Saka ndopasangana nemessage iyoyo kuti sekuru vaya vashaika vakaenda kunorara nezuro havana kumuka. Saka mukadzi anogara mumba pachona aona vasina kukwanisa anoka achida kuti abvunza kuti mamuka sei vasina kukwanisa kuvhura dhoo ndopaangovhura dhoo ndobva awana. Saka havana chaitika hapana kuri kunza cheka makuseni kwakutsvagwa inini hanzi vangori mumbana nhasi kwakamirigwa inini asikana. Mutoro wacho unozonyoreva asikana kana iri calling acho ndotangira pai guys handizivi kana hama yangu ndotangira pai.
vari kunzi varimo mumba guys. Kwanzi tamunata pasvatokwanisa kuita huyai mimi makambe ndotangira papi guys. Handisivi kana amai yavo kana wani. Handina kana amai yavo yandoziva. Ndotangira papi. Ndotangira papi. Vari mumba zvakamirira ini mota iri kusuka yadigwa mvura kuti ndichichibuda zvichaiti ndotomirira motikari kuti ipere ndiinde kumba kwacho. Handisi ndotangira papi guys. Wokufonera kana ndodii tingakwanisa kuiga munhu guys pasina hama dzake here. Tingaviga munhu pasina hama yake here. Asikana ndiudzewo Mwari zvinozondinyanyira ini. So the best thing to do is to wrap up tomorrow, we need to even today, to sign on new Section 34 legislation, which is the start of a process to get full generation going. So we are saying you can't just dump and say it's not your problem. It is just a couple There's more than one way to say I love you. There's more than one way to say Vaiti vanonzi Edhi Mugona. Vaiti vanonzi Edhi Mugona. Mona zvandaikudza ndichiti hamusi kuona zviri pagiraundi. Vanogwara. Baba vari kurwara. Ndaenda zviona kuti vari kurwara. No, you are sick mukadhani. Ini I saw it. Ndaizviona kufema chako vaita kuremerwa. Ndosaka takaenda kuma x-ray. Havana foni. Baba vanga vasina foni. Havana foni. Vanga vasina foni. Handisi ndotangira papi. Ndotanga kutsvaga hama dzacho papi ndichiti kudii. Handitozivi guys. Ndakatoperekwa so. Fungai utende kumaendesa kuZimbabwe neMonday paya guys. Nevava vakaenda kuZimbabwe asi Friday zvaide zvaitikira vakasvika kumusha but vakaramba. Mai vepo guys chitry kuti vaende kumba. Dei vakatakakwidza neMonday sokurega kwatakaita inga dei zvakaita. Mwari vaitotaura ipo paya but baba vaya vakaomesa musoro. Mwari vaitotaura kuti tivapushe kuenda kumba but vairamba. Vakaramba. Eish. Ndarwadziwa wedu ndarwadziwa. Mwari vaitotaura kuMandiri mwoyo wangu uchingoti ngavaende kumba vachiramba. Handizivi paigadzirwa foni pacho kuti ndepapi. Handina clue. I'm clueless. Handitozivi kuti ndepapi paigadzirwa foni. Vaingoti foni kugadzirwa. Handitozivi pacho pairi kunzi yaigadzirwa ndepapi. Handizivi. Obviously chero foni ichigadzirwa vanobvisa line robviswa. Ndaperekwa asikana. Mune zvinhu zvavo zvinenge zviri mumba maya ndozviisepi. Hapana ifaona nauchechi nemusi Sunday mufunge mweya wavo wanga wapadhuze nekuenda. Ndosaka vanga vakuda zvechechi and everything. Vangoti disappointa pakuramba kuenda kumba chete. Vari mumba right now. Ndichaenda kumba ndichanotora picture. Guys mondiregererawo. Right now yatonguye kuti tsvage hama dzavo mondibatsirawo. Picture iyoyo chero vakasheka kudari chatongotora mapictures guys to circulate. Atinoti tingadi unless paine ane munhu ane picture yavo vasati vashaika. Kana pana akatora screenshot vasati vashaika. Kana pana akatora screenshot asati ashaika please nombera kuti po titsvage pasocial media ndibatsirewo kutsvaga video yehama dzavo at least pawanikwe hama yavo wani kana ikatipa go ahead kuti vigai then tobva tangoviga.
Apana tomirira motikari ndiendeko. Apana chavanoziva vanhu vatichiedza, apana chavanoziva, ndo vatoti takatomirira. Anza screenshot ndokumbirawo rudo, thank you ako. Apana anoziva hama dzavo, ndosaka vaingoti ngavaende kumusha. Apana munhu anoziva hama dzavo, ndosaka vaiti vanhu vese vaiti ngavaende kumusha. Apana anoziva hama dzavo. Makanzwa chinzi vaive munhu aingozvigarira pachikona achingoriwana achingodaro. Andizivi mufana wavo vakangotaura kuti vane munin'ino vari kuNamibia, but handimuzivi, hatinopiwa namba. Remember vaiti havana foni. Imbotsvagai Chris mugoni wacho wedu kana mamuona tione kuti ndiye here. Mukadzi wavo havana mboda kutaura any information, vangoti ari break pad kuti pape hatizivi. Anoona hapana munhu ane information guys. Vakangoti mukadzi ari kusenten taigara kunhingikiri. Saka hapana munhu ari kutombodenda ndichiziva pane mukadzi ngari ndiri kunetseka here asikana. Hatidai kunobvunza mukadzi wachitipawo pekuti tibate hama dzavo, hatisi kukupinza munyaya iyi. But chandoziva chekuti hapana munhu anoziva kuti mukadzi wavo ari papi kana kuti ndiani. Vakaramba kutaura palive muchizvinzwa. Vaisada kubudisa information. Polisi haivatori achioro. Polisi haivatori. Polisi inouya yonyora mapepa yovasiya ipapo. Ratove basa rangu ini kuti ndivatore ndivaendese kupala. Ndini ndakutoipa vakomana. Zvakaoma. Polisi haitore munhu akafa. Polisi haitori munhu akafa. Polisi inotora munhu, inouya yotora yonyora chete munhu angofira mumba. Imi mobvisa munhu wenyu moisa kupala. Ndiudzei asikana, ndiudzei. Guys, ratove rufu rwave maoko mangu guys. This funeral is now back in my hands. Apa ndivazivi danga iri funeral yemunhu wandoziva hama dzake naingoti aiwa hazvina basa ndobatsira kusvika pandagonawo. Ivavo vakandiita next of kin mufunge musiya kushingirira vedu vekuchinzi next of kin kuti nyoresa iyeyu iyeyu ndiye ave next of kin wangu, iwe ndiwe watove next of kin wangu. Asika ndichitoseka kuti shuwa mukandiita next of kin tikanzi iwe ndiwe watove next of kin pano mufunge. Mwari nemuchigara mangondiyambira inyu. Ndakagara pakawasha guys. Mota iyo iri mukati ndoya kutosuka mukati umwe. Iri mukati mota iyi itori pakawasha. Ndakatomboramba kuti next of kin mufunge. Guys, chirege ndidzime ndisave phone, ndisave battery rangu refone because ranga ratove ne60% ndisingazivi kuti uchasangana nezvakadai. Chirege ndidzime phone kana mota yapera ndozoita live tichienda kumba kwasekuru vacho tinoona kuti totangira papi. Handichatozivi, ndiri clueless guys. Saka ndakudzima phone ndisave battery shoma rasara. Then ndozoita live kana ndakumba kwasekuru monovaona. Movaona munhu wedu, you are allowed to see him. Munhu wepano, munhu wedu, Mwari vakanga vati vamusundira maoko medu madying minutes iwayo, malast days avo Mwari vakavasundira maoko medu nezuro, mugona nezuro.
kwakaenda munhu akaenda kunoita peace job yekucleana mufunge akavatsvairira akavawachira nezuro chaichai nezuro chaichai ndakatuma munhu akaenda pakanotsvaira akanocleana akavaitira peace job yesve kuti vagare pakanaka achiti tozorongedza mba mavo zvakanaka nemusi wemandi. Alright guys, ndokubatai pa second Africa, ndichitseve part batai.